Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane 58 years. Ndakaroorwa uye ndine mhuri yati kurei nevazukuru vangu. Nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu munhu wekuti anorwara ende akabatwa nechirwere cheshuga ende akabva adeclarewa dead kuhospital hombe yemuno, asi takazofonerwa after 5 hours kuti dzokai kuchipatara muone zvaitika kuno. Nyaya yangu mukoma ndeyekuti murume wangu akabatwa chirwere cheshuga mugore ra2019. Kubva nguva iyi ainge achingoita ma-on and off. Come 2021 baba vakarwara ende waiti kana wakavatarisa wainyatsokuona kuti apa munhu apasisina. Baba vakarwara very serious. Tikabva tavaendesa kuchipatara, vakati vaendeswa kuchipatara kuya mukomanashi, baba vakabva vagara ikoko kwe2 weeks. Mukomanashi baba vakazorwarisa kusvika kunzi vazoshayika. Tese tikaona kuti ichi chainge chiri chokwadi, munhu hapachina, nekuti vakatoshayika during visiting hour. Takamira kusvika zvese zvainge zvichida kuitwa zvaitwa kuti munhu ange achiendeswa kumochari. Tikabva tapiwa hembe dzavo baba idzo dzavainge vakapfeka kuti tinge tichienda nadzo kumba. Mutumbi takabuda uchiri muwadi vachimirira nguva yekuti maundertaker vange vachiuya kuzotora mutumbi. Mutumbi wakatorwa ukaendwa nawo kumochari. Isusu tainge tava kutoronga zvenhamo. Hama dzimwe dzainge dzatovawo munzira kuti dzinge dzichiuya kunhamo. Mukomanashi takafonerwa, I think this was after so many hours, kuti dzokai kuchipatara. Tichisvika takabva taona baba vari muwadi vainge vakatogara. Ndakatomboda kutiza, ndipo patakaudzwa kuti baba apo pavainge vachitorwa vachienda kumochari mukoma, hanzi ndo pakaitika chiitiko ichocho chekuti ivo baba vakabva vangotanga kungopfakanyika. Vapfakanyika kudaro mukomanashi ndo pavakazoonekwa kuti ivo baba vainge vachiri kupfema. Ndokubva vazodzoserwa kuwadi kuya, sezvo isusu tainge tatobvawo kuchipatara. Ameno kuti chii chakaitikawo musi iwowo, nekuti umwe nesi uyo anotogara kumaraini kwedu akatoti inini pandakanzwa kuti mafoni numbers enyu haasi kuita, ndakabva ndatombozamawo kufonera murume wangu kuti ange achiuya kuzokuzivisai kuti mumhanye muchidzoka kuno kuchipatara. Asi chakandinetsa ndechekuti pandakazama kufonera murume wangu, iye murume wangu foni yake ainge asingabati, yaingoringa. Ipapo mukomanashi paakataura nyaya iyi, murume wacho ainge achitotaura kuti ndakavhunduka pandakaona kuti mufoni mangu mainge muine more than 100 missed calls dzainge dzichibva kumukadzi wake. Akafunga kuti zvimwe kuda pane zvainge zvaitika, but by the time paakazoda kuti ange achizofonera mudzimai wake kuchipatara, isuwo panguva yacho mukomanashi tainge tatodzokera kuchipatara. Ndo patakaudzwa kuti ivo baba pavainge vachiendeswa kumochari ndo pavakaonekwa kuti vainge vachipfakanyika, mutumbi wavo wainge uchipfakanyika. Kuzonotarirwa kudai baba vainge vava kutofema. Vakazogara muchipatara because madoctors vainge vachida kunzwisisa kuti chii chainge chaitika. But umwe Dr. So ndinorangarira kuti ainge ari Dr. wechiChina akazouya achitarisa baba. Iye akabva angoti izvo zvainge zvaitika kumurume wangu. Dr. uya wechiChina akabva ati zvose zvainge zvaitika kumurume wangu ndo inonzi Lazarus syndrome kana kuti false death. Kubva zvakaoma mukomanashi. Mishini yese yemuchipatara kubva yatoreflecta kutoti baba vainge vafa, but Dr. uyo akabva ati zvinhu izvi zviriko, kuti mishini inokwanisa kuripota kuti munhu anenge afa but iye asina kufa. Baba vainge vasina kufa. Mukomanashi baba havana havo kuzomboita nani. Kubva ipapo ma-on and off iwawo anongoitika. Vanomboti vakati zii vomuka
but now havachaiti zviya zvekuti kana vati zii vanenge vafa, no, vanenge vachitofema, but unenge uchiona kuti munhu anenge achitoenda zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. Kana munhu aita sekudaro, pane pavanozongotura mafemo vobva vazongopepuka. Mukoma Nashi, zvinhu izvi zviri kunetsa mhuri yose, ende isusu hatichazivi kuti baba vangava vaine mishonga yavakabata here iri kukonzeresa kuti vange vachidai. Ndiri kukumbirawo kuti kana kuinewo vanhu vanoziva zvechivanhu, please tibatsireiwo. Hanzi kune vamwe vanhu vanopiwa mishonga yekuti vasafa nekukasika. Zvino baba ivo kana kutaura havachagoni, nekuti mukoma wababa iye ainge achivabvunza achiti, kana kuri kunzi mune mimwe mishonga yamakabata mukoma, please tiziviseiwo. Zvimwe kuda mishonga yenyu inenge ichida kuti tinge tichikusunungurai. Asi mukoma Nashi, baba vanotoita sekunge vanenge vakabatwa muromo nechimwe chinhu, because kutaura ivo baba vanenge vachida, especially ipapo kana kuri kunzi vakambotora nguva refu vakati zii. Paya pavanozotura mafemo, unotoona kuti baba zviripo zvimwe zvinhu zvavanenge vachida kutaura, asi kutaura kwacho mukoma vanobva vatadza kutaura. Please mukoma Nashi, chikumbiro changu, chikumbiro chemhuri ndechekuti kana kuinewo vanhu vanoziva zvechivanhu vamunoziva, please tipeiwo manhamba avo tikwanise kubatsirwa, tikwanise kuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo pana baba. Ndatenda mwanangu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare, ndo message yandakatomidzirwa ichibva kuna gogo. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuinewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda vakabatsirwa, please uyai kuinbox kwangu mubva masiya manumbers sematauriro avo avaita. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndine vamwe vahanzvadzi vandakambotaura navo vachindiudza nyaya yavo vachiti ivo vakambofa ndokubva vazomuka. Ndichavakumbira sisi ivavo kuti vange vachizotiisira voice note. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, inini ndiri musikana ane makore 28 ekuberekwa. Handisati ndawanikwa. Takazvarwa tiri 3 mumba medu. Ndini ndega musikana, vamwe 2 iboys dzoga dzoga. Ndakadzidza kusvikawo kuuniversity, but mukoma zvadaro ndipo pakazotangira musikanzwa wese ipapo. Ndainge ndichiita zvekurenta, tichishare room neuyo akazova shamwari yangu. Zvadaro mazuva ekutanga ndaizviita sister Holly, sezvo vabereki vangu mukoma vafundisi. Hembe ndainge ndichitengerwa, ende ndaiti kana ndatengerwa hembe ndainge ndichikumbira amai kuti vange vachinditsvakirawo hembe dzainge dzakadzikama. Asi nekuona roommate wangu achipfekawo mashorts, mamini dress, ndakabva ndatanga kuzvichiva. Even though ndainge ndichichiva zvose izvi zvandainge ndichiona roommate wangu achipfeka, but ndaingoti kana ndikangofunga vabereki vangu neteaching iyo yavakandipa kubva ndichiri mwana mudiki, ndaibva ndati izvi kwete, kunyange zvadii izvi handife ndakapinda mazviri. But mukoma, I don't know, there is just something about money. Mari inokuchinja mukoma usingadi uchida. Kana ukatamba nemunhu kana kugara nemunhu musame room anenge achibata mari, in the end mukoma unopedzisira wapanduka. Ndakapanduka mukoma, ende mapandukiro acho andakaita, I don't think kuti I'll ever become normal again in my life, because ndinotonzwa kuti mari chaiyo yakandipinda mubhonzo chaimo. Saka zvaiitika ndezvekuti shamwari yangu uyu ainge achibuda uko kwatainge tichigara, aibuda each and every Friday, then obva azodzoka Monday. Sometimes aikwanisa kudzoka musi weMonday kana kuma 3 am kana kuti kuma 5 am, then obva angorara zvishoma. Kana kuri kunze musi iwowo anenge achifanira kuzoenda kulecture kwake, ainge achizongogeza obva azoenda kulecture. Apa ainge aine mari mukoma, kwete shoma futi, mari yaunonyatsokuona kuti ya apa munhu ari loaded. Ende musikana uyu ainge asina kana kumbohomera, aiti kana achienda kunoiswa manews ake aibva andidaidza kuti ndinge ndichienda naye, tobva taenda tose
tobva taiswa manails, ende aifarira kuti tinge tichingoitwa zvinhu zvakafanana. Nekuda kwemusikana iyeye mukomanashi, ndo pandakatotanga kupfekawo hembe dzingangonzi ndo hembe dzinodhura. I was now living a double life. Zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndikaenda kumba ndinenge ndichingorarama upenyu hwangu sasister Holly zvangu, kana kuri kunzi ndikazoenda uko kwandainge ndichigara neshamwari yangu wandainge ndichigara naye, then ndaibva ndazongochinja kalifestyle kangu. I was no longer that sister Holly. Saka musikana uyu zvaakazoita mukoma ndezvekuti akazotanga kundinyima mari dziya dzaainge achimbondipa. Aiti kana akaenda neni kuhair salon, inini ndichifungidzira kuti tose tiri kuenda kunorukwa musoro sezvaainge achiita before, but iye aibva angozvirukisa obva angobhadhara hairstylist wake. Inini ndakangogara apa musoro wako mukoma unenge wadhonza kana 2 months usina kana kumbogara warukwa. Pandakaona kuti shamwari yangu ainge ava kundinyima mari, akazondiudza kuti ndainge ndichifanira kumutevera pose paanobuda. Mazuva ekutanga tainge tichienda dzamara ndazowanawo mukorokoza wangu uyo ainge achindipa mari yekutenga zvose zvandainge ndichida zvaisazivikanwa kumba. Ndipo pakazobvira umhandara hwangu ipapo. Makorokoza mari vanoburitsa zvavo, asi mukoma nekupusa inini ndainge ndava kungoti kana ndikavhundutsirwa nevarume ava vandinowanzokubata, mene dzangu dzakawandira kuchikorokoza. Saka iniwo mukoma nekupusa ndakazogumisidzirawo ndava necondition iyo iri kukonzeresa kuti ndinge ndichitorawo mapiritsi eHIV, because varume vacho zvavanoita kana kuri kunzi mukangoda kungoita zviya zve1 night, anonyatsokuvimbisa kuti inini ndiri munhu anofarira protection. Asi kana mazongovharirana umo mamunenge mavharirana, vamwe vacho mukoma anokuvhundutsira zvekuti anotokuudza kuti handiti mari yangu ndakupa. Kana ukamuudza kuti shamwari chitora mari yako, izvi zvekuti tinge tichiita pasina protection handichadi, tora hako mari yako. Vazhinji vacho vanotokuudza kuti kutobata kwawaita mari yangu inini handichatoidi, handiti tawirirana kuti tiri kufanira kuti tinge tichiita full night. Saka inini chandiri kuda pauri ifull night. Ende mukoma unenge uchimanikidzwa kuti unge uchiita bonde nemunhu waunenge uchinyatsoona kuti ya murume uyu akasakara, baba ava hapasisina kana utano. Munhu iyeye mukoma ndiye anenge achikumanikidza kuti ange achiita bonde newe. Mukoma ndakambovharirwa neumwe mukorokoza, chimiro chake ainge achitotaridzika kuti munhu uyu ane utano, asi iye mukoma murume uyu paakazoburitsa nhengo yake ndakanyatsoona kuti ya panapa upenyu hwangu hwazopera. Because paakaburitsa nhengo yake ndakambofunga kuti murume uyu kasi anyanyisa kundichiva zvekuti abva atorasira mbeu yake, but ndakabva ndazoona kuti munhu uyu ari kutorwara because chinhu chake mukoma chainge chichitoburitsa zvimwe zvainge zvakaita kunge hurwa. Ndega ndichitarisa ndakanyatsokuona kuti zvinhu izvi zvandiri kuona haasitombori maspams but hutori hurwa chaiwo. Iye akabva andiudza kuti usatombowara because iyi ingori sick but nditori pamapiritsi, saka handimbokuinfecti. Apa zimurume iri mukoma rainge rakaita zimugiant, rakabva rangonditsikirira ndokubva ratotanga kutoita bonde neni. Pari zvino mukoma handizivi kuti ndazvirapisa siki ngani. Manje mukoma kuchikoro uko kwandinodzidza ndine umwe mukomana uyo wandinodanana naye, and this thing it is paining me a lot because kuno kwandiri ndine mukomana wangu wandinodanana naye, then kumaraini kwedu kwatinobva zvekare ndine umwe mukomana wandinodanana naye. Saka dambudziko, saka this thing it is really killing me, especially mukomana wangu uyo wandakangokura ndichingodanana naye from the same church iyo yatinopinda. Iye now ari kundiudza kuti tiri kufanira kuti tinge tichiita bonde, and iye as far as he knows he thinks kuti I am still a virgin. Manje ndiri kutya kuti kana ndikagara ndasangana naye pabonde you will then discover kuti inini handisisiri mhandara. Ladies out there, please advise me what is the best way to approach my situation, kuti murume ungamuudza sei kuti I am no longer a virgin because of this reason. Please ndibatsireiwo.
iye anotondipa pressure yekuti ari kuda kusangana neni pabonde, mukomana uyu ari kuda kundiroora. Asi chanetsa ndechekuti ndiri kutya kusangana naye pabonde simply because iye anoziva kuti ndichiri mhandara, because kubva tichiri vadiki most of the people they know kuti inini naye tainge tichingodanana. Saka achazondibvunza kuti saka wainge uchirara nevamwe vakomana here? Please assist me ladies out there. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, asi please ngatibatsireiwo mwanasikana uyu. If you are in varsity and kana uinewo zvimwe zvauri kusangana nazvo kuvarsity ikoko, please feel free kuuya kuinbox obva wasiya nyaya yako, then I'll post your story on this platform. Izvi zvinokwanisawo kuzobatsira vangava vari vabereki vane vana vari kumayunivhesiti, zvinobatsirawo mamwe mastudents anenge ari kuyunivhesiti ikoko, kana kuti vamwe vana vanenge vachigara kune dzimwe nzvimbo kwekuti vanenge vachigara kure nevabereki vavo. So please students, uyai nenyaya dzenyu mutaurewo masecrets enyu. Vedare, awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.